do. Yeah, yo. Vana vangavadzikise volume yavo nokutozwa ivo kukitchen uko. Akadzisira fridge. Kukunzwa ikunoko. Muneta katobika izvo so minzi. Nguva yese makamutegera kubika. Chivhara idho. Shungamira kubika usiku unohuchua. Vanhu vanga nguva yese vanhu vanga varipo pano. Zvorere izvo zvomunhu werudziwa kadaro. Hi guys, muri say guys, how are you guys? Muri say guys, how are you guys? Are you good guys? Are you good? Are you good guys? Muri boy here. Masquera mushere. So I'll just try by 2038. Chatry kuti na 2138. Tinge tapedza nditika kuti tiwane kudi kugesa nokurara. Handiti. Ndenda ngopinda ngagara pano pakubasa. Ngopinda ngagara pano. Right. Guys, I hope you are all good naika. Saturday za guest yedu fambai guys, fambai tishike pa 250. Fambai tishike pa 250 guest yakamirira. Fambai tishike pa 250. Mangwane man tisakafamba tishike pa 250. Tina mai vari kuchema panapa. Tina mai vari kuchema pano. Murume wavakambondibata. Murume wavakambondifonza kwatonora here. Aiwa kunambotonora. Isama tracksuit. Isama tracksuit. Ndinozva dzimwe dziya tracksuit. Isama tracksuit. Murume wavakambondibata. Akandiudza nyaya iyi. Andiudza nyaya iyi. Ndobva nangoiti light ndofunga ndakatobata amazondibata after 8 ndachaisa vanenge vakazotira kundibata here ndasvika kumba ndifunga musosho nayo wemva ndasvika ngarara vakatira kufona meno zvakangoitika itika so ngona saka nhasi vazondisira mameseji vakati anyway amuri kuziva kuti ndoda kutofa nedepression nenyaya yemwana wangu andimaona ndiri kukumbirawo kuti ndiwane go justice andichika right. Hi Mpo, how are you? Yes, so ndakuchivadana guys vauye vataure nyaya zvizere ikapo ndibaba namai handitika mochiteerera vachitaura nyaya yavo zvakasara. Iwe chatoita mudzinge kuti dzimai mani kuti kwangorikutsama ndikireti kumwedza mutaura kuno. Zvamutaura tikuzvidzwa kuno. Hello maskira se makadiya zvadzi. Dinofara makadi isismate. Aiwa tinofara. Sorry yenyu ndakazoita kangobatikana nebhizi kuwandigwa ndobva ndato mazano zvinowanda because ndisiri andina nguva zvokudaro. Saka zvinenge zvichiti wandei padzinouya dzobva vanhu vobva vazara ndomboti yandei damba dzimwe ndombokangamwa hamina zvinenge zvichingoitika. But anyway mende menyu vazondibata. Saka vakati ndikati ndiri kubasa handini chandokwanisa kuti taureko zvino. The only thing is na 8 zvozoka tachaisa na 8:30. Half 9 dzekwenyu tosangana. Saka I think half 9 ikokoko. Saka ndiani ari kutaura ndimi kana kuti ndimai? Handini. Alright. Saka mochitsanangurira pano pamhepo patiri sevana veZimbabwe kuti chii chakaitika kubva pekutanga motiudza nyaya sezvairi kuti vanhu vayatsonzwisisa tizoti tiri kufamba nedirection ipi. Zvakanaka Sizimeli. Zita rangu ndinonzi Kumbirai Simon Kanyenze. Pane nyaya iri kundibata yemwana wangu musikana akashaya anonzi Kimberly Makanaka Kanyenze. Zvakaitika ndezvekuti mwana musikana uyu muna June
ndakashedzwa kumusha kuti vakwasha vari kuda kuroora, ndobva ndaenda muna June. Ndichatraya kuti ndingotaura in brief. Ndaenda kumusha kuya vakwasha vaya vakauya, tavamirira for about 5 or 6 hours. So vazouya takazoona kuti kwanga kusiri kuroora but kwanga kuri kubvunzira, and then zvadaro then ndo pakadini ndipo pandakadiscover kuti no, pane kunonge paine challenge. So what I did is paprocess yacho yese takatanga kuiguwa nemubvunzo, ndikabvunza kuti mwana wedu muri kumuda here, nekuti mwana uyu waenda kabvunza ndezvekuti makanaka, was a very brilliant child, beautiful, aine condition yealbinism. So ndakabvunza mubvunzo uyu mushure mekunge ndaona kuuya kwavakwasha kunonoka kusvika kwavo neprocess yese yakaitwa, tichifunga kuti vauya kuzoroora mwana wedu. Tozoona kuti no, hakusi kuroora, asi kuti vauya kuzozivisa kuti tisu tine mwana wedu, of which akanga agurirwa education yake panzira, anga apedza kunyora A level yake aine 13 points, of which we were hoping kuti achayapfurirawo mberi nechikoro chake, aito upenyu hunenge huri nani hwamangwana. So zvadaro sisimele, takatendera vakwasha kuti vatore mwana wedu vaende muna June ko. Then kupera kwa June inini sababa ndakazonzwa kwauya shoko namukoma, vanova ndivo biological father, asi uyu mwana ndewangu wekuti mukoma vakamit out of wedlock, so vandipa go ahead kuti uyu mwana wenda kupa, ndikamutambirawo semwana wangu chaiye, of which panga pa nehapo nechimanyika tinoti mutongoyo tinenge twakangosarawo kuna atezvara, uyezvewo nemamiriro anga akaita zvinhu mufamily hazvina kukwanisika kuti timutore nechikonzero chekuti pane zvimwe zvandingakwanisa kutaura live, but muchidimbo ndingangoti akakurira kwaasekuru, maternal grandparents. So tatendera kuti chiitiko ichocho chiitike, mwana wedu akaenda kumurume wake, vanga vachigara kwamutare. Murume wake ndakanotisa kuti anoda mudzimai wake. Ndazoitawo research yekuti ko vakauya kuzobvunzira ndiani vainzi munyaya, takazotsika kuti no, havasitori hama yemukwasha wedu, vanga vatoriwo church member, baba wokuchechi kwavo wakatikokorodzawo, but mukwasha wedu isusu ane brother yake uye anonzi ane masisters ake, of which of those people hapana delegation yakamuakampana kuuya kuzoperekedzawo kuti kureva kuti vakazvita kuti vakanga vasingadi mwana uyu nokuti akanga ari mualbino, kusvika murume anotsvaga munhu wekuchechi. Ndo zvandakakonkluda, because musi wacho wakauya wakwasha kuzobvunzira nezvakaitika ipapo, ndakatochema misodzi, nekuti ndaiona kuti ndabvunza mubvunzo ndakaona kuti ndiri kunyeperwa nevakanga vari present pafunction ishi. Ndakaona kuti vanhu havasi kunditaurira chokwadi, mwana uyu havasi kumaaccepta. Ndaona zvakaitika ipapo kuti chokwadi here, munhu anouya ne$50. Mukomana airatidza kuti mudzimai wake anomuda, but maresources ndo panga pasinawo ake, anga asina. So takatendera kuti ngavaende, ngavanogara vese. So anga ane pamwiri zvokuti pairatidzawo sana baba panenge pato pronounce zvokutoona kuti maybe talking more from experience wosa babawo, ndakafunga kuti maybe kuma 6 or 7 months or so, and I can't be accurate because yes. Mwana yanga ari makore mangani makanaka? Makanaka vana baba munozama desi anotinetsa, but she was very young, because I think it must be, kana tisiri mistaken, 18 or 19 years.
because anga apedza A level tichitotarisira kuti achiendawo kuuniversity of which hurumende inenge yanga amuoffer scholarship yekuti aenderere mberi nechikoro chake. Ndopakazoitikawo pamiri ndokubva aenda kumukomana wake ndokuzodzoka vakuzivisa kuti tisu tine mwana wenyu. Alright, endei mberi. Okay, so zvadaro kupera kwaJuly ndo patakazotambira shoko rekuti mwana awanikwa anga abva kwaMutare aenda kwaamwene kuHonde Valley area yacho area inonzi kwadumba kune vanoziva Honde Valley ndo pane clinic kwaaienda but ma-in-laws ake vaigara Mbukire kwaMunyuku of which ndo kwaakaenda ikoko aenda kuno for antenatal. Zviyaizvo zvokuti anenge achida kuti aende for ma-routine checks apo ayaya. So the day raifanira kunge akazoenda ndo pekuti pamba the following day racho aifanira kuenda for antenatal. Akangowanikwa nema-neighbors kuma-10 am akakolapsa. Right, akakolapsa. Ma-neighbors vari kuti vakamuwana akakolapsa achibuda furo pasina kana anyone akanga aripo. So zvadaro ma-neighbors aya ndo vakazomutakura pavanogara Honde Valley kana mukaitarisa ine terrain imwe iri saka vanogara kudepend kwacho kweterrain iyoyo. So ma-neighbors ndo vakazopinda busy kumutakura kumuunza kuroad kubva ipapo kumuendesa kuchipatara kuHauna hospital. From there I think akarefera kwaMutare, from Mutare ndobva kuparira Nyatwa ndo paakarwara since time iyoyo end of July kusvikira azoshayika musi wa 2 August. So paakashayika zvinhu zvakatibatawo zvikuru kuti zvaitika kudaro handitika ndokubva ndarequestawo inini sababa womunhu ndikati no zvaitika izvi kumwana we have a lot of questions because pandakaenda ndichinowitnessa function yevakauya vachiti vari kuroora vakazozivisa handina kuona zvanga zvakamira zvakanaka. So inini I'm suspecting kuti panogona kunge pane foreplay of which mwana uyu kuna mukoma the biological father now ndo akanga vari kuparira Nyatwa. Inini ndakanga ndiri kure nebasa ndikati chiitai kwiri food poisoning pa postmortem yake. Now mukoma wangu I think inyaya yekuti vanga vachiriwo pakuchema vanga vari in shock. Izvozvo havana kuzvikwanisa kuti zviitwe. Sekuru vandakatopa mari kuti vaende vange varipo because post ashayika I think it was on a Saturday, postmortem yakazitowa on a Monday. So sekuru vandakatokumbirawo kuti sekuru chimhanyai ndiri kure but chimhanyai muno make sure kuti mwana uyu zvandiri kufungira izvi zviitwe paitwe inonzi toxicology vacheke food poisoning. Hazvina kuitwa. Sekuruwo I don't know what made him not to emphasize on that one as well. So pakangoitwa routine postmortem yaya yemunhu akazvitakura then yaitwa and then on a Monday iyoyo the following day the same day akabva atakurwa for burial the next day. So that's what happened. Now mwana azovigwa manje ndo pakatanga kuchibuda nyaya from neighbors kuti mwana uyu hatisi kuzoona zvakanaka zvakaitika pamwana uyu nekuti akasiyirwa poto yanga yakabikwa yebeans and then beans dzabikwa idzi anga angori ega takamuwana ari ega achinetseka anga akatofenda asingakwanisi kana kutaura. So tiri kususpecta kuti panogona kunge pakaitika food poisoning nekuda kwecondition yamakanaka ka panogona kunge pakaitika food poisoning of which maneighbors achienderera mberi ane imwe nyaya yavakazotaura yekuti musha uyu hauna kumira zvakanaka. Amai vanova vamwene pane nyaya yakaitika kumashure uko yekuti vatezvara vakarumwa gurukuru vachibva vaita sei varumwa gurukuru kudaro zvinonzi vana
vakazouya vakudei vakuzwa nababa vavo kuti awanangu ndo zvaitika hanchararami vachibva vafa. So vafa kudaro hama dzemufi dzinonzi dzakauya vakaita burial, vaita burial nhumbi dzemufi hadzina kugovewa, of which mai ivavo vakabva vadzitora vakadzipisa. So ndo zvakaitika izvi. So papostmortem manje Sisimeli pane nyaya yandandasiya yediagnosis yekuti izvoni postmortem yakadiagnose matems andinyatsi kumagona hangu mamedical terms but I'll try yavakati eclampsia. Ndakaitawo research yangu ndikati mwana uyu ari kunzi afa neeclampsia handitika nezvimwe zvawakataurawo but chikuru chandakanyakubatisisa chinonzi ndo chakatora munhu ndiyoyo yakanzi eclampsia. Ndakazobvunzawo ndikati eclampsia zvinombofamba sei, chirwere cherudzii? Vanhu vanonisanangurawo nekurisecha ndakanzwisisa kuti chirwere chinomachua after munhu ambobatwa ini yavanoti pre-eclampsia. So zvadaro manje ndanzwisisa ndo pandakatanga kubvunzawo manje ndakatinga nemukwasha anova murume womudzimai. Ndikamubvunza mukwasha kuti mudzimai wenyu aimbonetsikawo here nehigh blood pressure? Vakati kwete. Ndikati ko kuchipatara kadhi rake rakamirawo sei? Pane here challenge yaimboitika nemudzimai wenyu yekuti zvimwe BP rairamba rakakwira? Mukwasha akati kwete, zvakadaro hakuna. Vakatoti manesi vaimuatenda paDumba clinic zviri kutovanetsawo kuti yakunzi eclampsia iyi zvabva nepi. Iye anga ari munhu wokuti paaiuya kunoko hatinambobvira takaona condition yekuti pane zvise zvataimucheka pane changa chakashata. Okay. So inini sababawo ndakachidzoka manje nekuti maneighbors akazobudisa zveimwe pfungwa yekuti pawaitaura izvi zvese vakataura zvekuti neimwe nguva mukwasha uyu akambopotsa mai nehalf brick. Mai vataura kuti mukadzi wako muroora wawatora mukadzi wako uyu handimudi musope. Zvinonzi ni mwana mukomana akatsamwa zvokuti akavapotsa nehalf brick kuvatema. So zvinhu zviri kundibata zvekuti inini ndinofunga kuti chatora mwana wedu isusu istigma yealbinism. Yes. Yekuti panogona kunge pane dambudziko rekuti vakafunga kuti mwana wedu sekuzvitakura kwaakaita nemwana ari mudumbu zvekare achazvarwa aine condition yealbinism. So zvinhu izvozvo manje zviri kutinetsa nekuti patakatirayawo kubatsirwa nevemutemo musi unoyu musi wechina Sisimeli ndakandiri paHaunda paRuda police station ndichida kutraya kuti nditsanangurawo nyaya iyi tiwane rubatsiro kubva kumapurisa. Mapurisa pekutanga pakaenda mukoma wangu vachinomhan'ara nyaya iyi after nyaya iyi yabuda because yakaenda kuna Sabhukumunyoku ikazoenda zvakare kuna chief Moyoshumba nekuti nhumbi dzake dzakabhenge dzasara vati hadzisi kugoyewa. Then papazoonekwa kuti no pachimanyika mhene vanoti mukoere unozoafekta hama dzake. So ndo padzakazobva hadzina kugoyewa mumusha umu, dzakazotorwa dzikanogoyewa kwa chief Moyoshumba kunova ndiko kwanga kuine maternal grandparents amaka. Okay. So mukoma vapedza process iyi vakachizoenda paRuda kunomhan'ara nyaya vachibva vanzi hatina chibatsiro chatikwanisa kukupai because postmortem iri kuti this death was a natural cause. Number one. Number two, condition yanzi yatora munhu kana kuti problem yatora munhu iri kunzi eclampsia zvakatonyorwa apa. Saka hatina chibatsiro, dzokai kumapathologist kuparinyatwa muti vakuexplainere postmortem kana musiri kuinzwisisa.
mukoma vakaenda vakanotsanangurirwa vakatsanangurirwa mapathologist kuti we have discovered after burial kuti this is what is coming up from the neighbors. Pari kutaurwa nyaya yekuti cause yedeath haisi natural, anogona kunge mwana wedu akapuwa food poisoning. Mapathologist ndokubva vati zvechokwadi isusuka takangoita routine yematena. So nyaya iyi makufanira kudzoka kupolisi kunova ndiko kwandakazoenda musi wechina. Ndasvikako ndichida kuti nditaure nyaya iyi handina kubatwa zvakanaka. Nyaya yakanga yakutokura ndeyekuti iwewe uri kuda kuedza kupokana here nepostmortem inova iyo yakanyorwa nehurumende. Vana chiremba mapathologist vakafunda vari kutaura izvo kuti mwana uyu akafa nenatural death. So iwewe wakuda kupokana nazvo here? Unoziva here kuti imhosva yekuti tinogona kukuvharira tikakuisa mukati? So mapathologist havana kuramba, vakaagriya kunyaya ye-exhumation kuti vaite toxicology test yavanga vasina kuita. But pafirira nyaya ndepekuti tikaendawo kumapurisa kwaruda kwacho ndiko kwatakutonzi isusu takutoda kushaisha mutemo. So ndo pazvinenge zvava kuloka. So isusu family takamirira mhuri yekwakanyenze, vazukuru vambodzekwa kanyenze. Isusu we want justice for Makanaka and also justice yamakanaka ka ndiri kuda kuti zvi-create awareness against albinism. Yes. Nekuti albinism simaka i-condition inongowanikwa pane inongoerekana yangouya pamunhu, of which marginalization iyoyo manje must stop. Zimbabwe ka patasvika senyika tava kure, stigma it must stop. Uye bullying yatiri kuitwa iyi handifungi kuti zviri fair kuti tiri pakuchema mwana tarasikirwa nemwana then taendawo kune vemutemo voti bata sekunge tatopara mhosva kuti tinzwisisewo zvaitika kumwana wedu. Hapana investigation yaitwa, hapana chaitwa nemapurisa, asi takutonzi tapara mhosva nekuuya kunoti tinzwisise nenyaya yedu. Sisimeli ndo zvimwe zvinhu zviri kundishungurudza zvinhu izvozvo. Nyaya iyi yakaitika rini madetsi? Ni August uno kana kuti July? Mwana akarwara end of July akashaika musi wa2 August. Manje wangu. Right. Muri kuona guys, muri kuti mimi yakanzi eclampsia, haina kunzi pre-eclampsia. Bakanzi eclampsia. Okay. Saka choda ndikuona mshtuka kwa mtasa. Handika mutasa hatangi here police report. Kunove ndo kuri kurabwa kuri kunetsa mapurisa aya. Muri tonyora vanhu mapurisa ekupi? Mati mapurisa ekupi kuti anetsa? Mapurisa ekupi aya tikutaura nezvawo? Ndeye panonzi pahauna growth point yemuhonde valley. Mapurisa epahauna manetsa. Mapurisa epahauna growth point itaibasa renyu. Tati mapurisa epahauna kana makandita mangwana munenge muchitodhuma. Mapurisa epahauna handika imi kune nyaya yemwana. Imi muri vabereki. Mwana ngachirarama nealbinism. Handiti akashayika vabereki vakazozviziva after. Problem yakaitika ndeyekuti ava vanhu vari kure, avasi muZimbabwe. Hati munoona. Saka vanhu vari kuZimbabwe pavakanonzi taita postmortem, vakatofunga kuti ndiyo postmortem inobudisa cause of death zvese chaizvo kwete toxicology. Vakafunga zvakafanana. Hati mazviona. Saka pavanenge vangozvisanangurirwa manje already munhu anga avigwa. Hati mazviona. But hazvitadzisi mhuri kuti vane justice ka. Hazvitadzisi mhuri kuti vade kuziva kuti mwana akashayika sei nokuti pakubuda matheories. Ende sababa vemwana kutaura
vanotaura kuti vakatomboona zvavakaona handimona pakabuda mashoko akatombobuda iye vakatombondiudza kuti uri kuuya nemusupe muno muda kuti unzira dzinza rese kuti muzvogwe masupe handimaona saka vanga vasingazvidi handimazvona saka mune nhamba dzavamutasa here kana munadzo ndipei ndifone titange ndafona vainde ikoko chibva nekuno mune nhamba dzavamutasa vacho here tifonere vamutasa nhamba dzachief sisimeli handingadi kunyepa ndinodzitsvaga ndokupai ndandiri kubvunzira vanhu vari mucomment section vari kunyora ndivana ndiri kubvunza nemucomment section imi taurai pari kunetsa ndepapi pari kunetsa ndepekuti musha uyu watotaurwa kare ndikushaya kuti mapurisa haachakwanisi here kuti kana pakaitwa kesi yekuti paitwa suspect murder case handiti vanoita ma-investigations zviri kutangira kupostmortem sei musha uyu uri kutaurwa kuti baba samusha vakafa handiti nekurumwa gurokuro mwana wedu isusu afa aine condition yealbinism mwana anga ari mudumbu afa zvekare handiti but hapana any effort yekuti mapurisa ambosvikawo paground acheke kuti what happened. Aiwa muri kuona mirandi kubatsira hanzvadzi yangu mirandi kubatsira hanzvadzi yangu apa pangatite nyaya yedu neungwaru handiti wokuti hamuzodi kuti musuwiwe handitika because apa raita kuti kutsvaga tichenda justice kuti mwana uyu handiti kuda kuti acherwe vaite iyo toxicology yacho yaoda kuita iyoyo handimazvona saka kana vachizonochera kana toda kuti titaure takamira pakati kuitira kuti result ikabuda ichiti afane eclampsia iyoyo hamuna chinokubata imi manga muchigoda justice yemwana wenyu handiti mazvona saka tikagara tamanya nesaidzi yekuti mwana akaurayiwa tikataura pano kuti mwana akaurayiwa iwa yamalive anogona kuzokusungirirai mangwana because mwana wabuda vobva vaita kuti aiwa tawana musina food poisoning vanokusuwa imi munonobhadhira mombe manje andimazvona saka ndozvatisiri kuda kuti yes ndopatisiri kuda kuti timine takadaro isu ngatingofamba inei kuti tikuda timwana atestwe handika because kune zviri kubudawo kuvanhu zvakawanda handika ende mwana anga asingarwari handiti mwana akangowanikwa akadonha abuda furo handika hatichazi kuti mpinzi dzakadla here andimona kana kuti chichakala tida kungotarisirwa kuti mwana hamuna here matraces epoison because kumushashuwa kamuno nogona kupuwa poison ka waurawa guys wapuwa poison ukaurayiwa ukatofa kamapurisa kaziza because unofa nhasi mangwana mandiri unogona kuvigwa kumusha kumareserva unofa nhasi mangwana vakutoviga kuwa uende kumuchani mapurisa vamwe atombosviki patozoti akatovigwa handimazvona saka unopiwa poison nduri yegare zvikafa zvakalota andimona saka ngatisvikei ku1 case izvi zvokuti vakarumwa gurokuro tongotiwo ireference zvinhu zviri kubuda makuhwaya hatina mafekisi nazvo handimona iguhwa riri kubuda kuti kunonzi vakamboruma murume gurokuro akafa iguhwa iri hatidi kumhanya nayo tongoitaura idu pano sokuhwa kwaa takangoitawo ari makuhwa asisi yedu toda kumhanya nenyaya yemwana kuti toda kuzivawo kuti mumwana since kwakubuda matheorizeni mwana anga asingarwari kungonzi anze adonha ongonzi abuda furo shoni semhuri tiri kusaspenda kuti panogona kuve pane zvefood poison tichingonzwawo zvekutaurika tatisingoda kuti mwana wedadi tiwanewo closure semhuri mwana anga atestwa chete maita masisimeli ndofunga izvozvo ndo zvatiri kutarisirawo izvozvo semhuri tinzwisise ndizvozvo handibona saka process iyi inoda mapurisa first guys kuti mapurisa onyora matsamba handiti anyora matsamba anozenzwa kupi matsamba guys ekuti bodies inokunyukwa manda kukoti ati munopiwa tsamba nekoti imimi munopiwa tsamba nekoti I think inotokupai gwahedhe kuti takupai takutenderai kuti munovhura guva rivhurwe and it's going to be a long process kutaura chokwadi guys handiti nyaya yekucherai ndichitesa nyaya dzakamboita kumasuro uko it's not yekuti munobva mangononzi mangwana chidai munochera it's a long process and because it's not very common kuZimbabwe ndikunyepa here guys ndosaka maybe vamwe vangarusuggesta kuti ikaenda nekwamambo but kwamambo vachanoti pari tricky ndepekuti guys pane report iri kuti mwana akafa nenatural course handi muri kuona pane
pane report iripo ipapo ndo panozongonofira nyaya yekuvana kwanda kuti pane report ka yakabva kuhospital kuti mwana akafanira chera kozi. Saka why muri kuda kuti mwana isusu tikutotedzera zviripo zvikutori mapurisa kuti tikutedzera zvinhu zvakanyorwa vari pareport, but after all the same muri ine maqueries nemadouts ayo. Exactly. And mapathologist vakabvuma kuti havana kunge vaita that exercise ye-toxicology handiti muri kuzoona. So isusu ndo zvatiri kutarisira. Nyaya iyi haisati yasvika kwavari. It's a long shot. Muri kuona nyaya iri kwatisetilda ya mwana princess, ya baby princess, muri kuiona? Maiziva ye mwana wokurayiwa nasisira namai guru vake kamwanaka kadiki 4 years. Maiona kuti yadhonza 2 years. Mwana anakuigwana nhasi. Mwana anakuigwana nhasi. Nenyaya iyo report yakafanana neyatiri kuda kunotsvaga iyi. Saka kutaura chokwadi zvinoitwa zvazvo handitika, then asi it's a long shot. Zvinogona kutorai 2, 3, 4 years. Iko zvino mai vaprincesa rachokwadika vachasvika pakuti vachangotongoti ndo zviripo nebhodhi yaya yatimozati bhodhi kana itongochegwa inotongogara mochari. Iko zvino mwana wavo princess yayo haachaone kumusoro hamuchina mapatsi ari kutoenda achipera musi unovaitikosa kaplastiki kasina zvokuti unoshaya kuti unoti kudii vachitaura. Saka that's the root. Saka da kutiwirana ndo root yamuda kutora iyi, because it's a long process. Hazvina kujairika kumusha kwedu zvinhu izvi. Okay. Saka totanga mo decide kana mada iyoyo tototanga kutochinja police station. Andika akuchaindi kwaona, because imimi sevabereki zvamunoita musingazive manje munobvumirwa kuenda kunoripota kune poli kana kuHarare Central muchiripota nyaya yekwenyu kuondevhale kokoko unobvumirwa. Anoziya kuti mabatsirwo ari kuitwa nyaya yedu kwatisi kugutsikana nawo. Saka dhoketi iroro rinongonzo riuyo kana kutovhurwa uku roitwa kuHarare. Andimoziva. Saka inenge yakungochinjwa point tongochinja police station. Takufonera kuHarare kuti nenyaya yatinayo handimona vekuHarare vobata nyaya yenyu. But kuno aplewa matsamba kutoti vazobvuma kuti ende kuti vabvume kuti munhu ngaacherwe hunge mujasti tabvuma. It's not just as easy as that. Iyi nyaya iyi mudzimai wenyambopa reference yekuti ndakakuona mishitano isi panyaya yaLivingstone. Nyaya yaLivingstone it was different. Pakuti Livingstone anga asingazikamwe kuti akaindepi. Handi munoona. Takaita noizitsvaga kuti mwana ari kupi. Handi munoona. Ende matheories aibuda akawanda. Handi munoona. Akawanda. Tutongodzwa kunzi mai vacho vanaye mwana ikoko. Handi munoona. Mai vacho taura navo katitoona kuti mai atita mavidhoko everyday hakuna ine mandingi vachitochema. Handi munoona. Konzi mwana akaurawa pachikoro. Pakabuda theories akawanda. Handi munoona. Inini mukana ndiri kutomborangara ndakatongotukwa nevandati guys, based on information yatakapinda mufoni yandinayo ka handizivi wangu, but zvandakataura ndikatukiroka zvakanobuda zvirizvo. Handimaona zvakanobuda zviri exact. Hakuna akazogona kuyakataura kuti but mai vakatakavatokanga vakataura chokwadi. Handimaona ndikati nokuti mumameseji umu manga mune zvakawanda zvaingotaura nyaya achingotaura nyaya dzekuzvuraya nevasikana vake ndozvuraya. Handimaona ende pakazoitwa iyoyo yamuri kuda kuita iyi. Handimaona ripoti ichizobuda akatowanikwa aine ndikikiri yekuti vachitaka mheno. Handimazvona. But pabuda matheories hopo akangozonzi akazvuraya. Handimaona. So it's a long shot. Handisi ndizvo guys. Kana mari iripo hanzi kana mari iripo zvinofamba zvinenge zvakuda lawyer. Handitika kana mari iripo zvinenge zvakuda lawyer apa. Hanzi asikashata ayo chera akashata vanotora handicharuda kuita kutsvaga poison vanotora chera ashata vanotora. Saka vari kuti kana zvine lawyer mukati it can be a little bit faster, but wonaika guys nyaya yababy princess zvina lawyer hati zvine umwe wedu zvina uyu mukati uyu Lenore Rwisi zvina lawyer advocate Rwisi mukati, asi wonai tingotendera panzvimbo imwe chete. Saka apo ndo parikuda kutinetsa, but at the same time ndikudzwisisa mhuri because guys ndo yakafanana nenyaya yazuro yanyaya yemukadzi okuya nezuro yayo okuzobigwa mari nanatembo mumambavha dzenemaidzi ari kutsvaga justice yamai vake kuti mai vangu vari mumunda vasingarwari vongoenda mutoileti voonekwa vagarisa mutoileti kuti havasi kudzoka nei vochivegowana vatofa munhu anga
vasingagwari vangotaura kuti pane chinhu chandirova musoro ndarohwa musoro mukunge ndarohwa mbama ndibva vatiti yewe ndikaende mutoilet ndokusvika wakafa handisimuona nedesperation yokuda kuziva kuti chii chaitika pana mai vangu kudza ungangofoni giutana mai vako zvakanaka makuseni muchifaranya muchitoronga zvimwe zvinhu masikati ofunga kunzi mai vawanikwa vakafa mutoilet ivo vanga vari mumunda hazvina kumeka sense kwaari handimaona but nenyaya yekuti anga ari mukucheva ari kugriva aita madecisions achigriva akasvamba kunobigwa futi mari nevanhu vakati tinogona kuitira back to sender vari vanhu vembafa zuro unoti yai yakatoya nezuro ndoita nezuro mukaita sairipapa handimazviona so ndikunyatsokunzwisisai zvangu inini semhuri semunhu kuti sefamily muri kuda maanswers but it's a long shot takutokuonesai isusu nokuti imi muri pakuchema zvimwe zvinhu munenge musina kuonesana munenge musina kuzvifunga but takuda kuti tichionesana one kana zvina lawyer zvinogona kuti kurumidzei maybe zvokuti leo itakogadzira mapepa ake aonyera mapepa odini handimaona maybe kuti 3 4 5 6 months zvinogona kuti chindai munochera handimaona asi kana zvisina lawyer this process is a very long process zvekwamwari chaiko it's a very long process kana tichita the government way process okay isusu chatinongochemerawo semhurika justice for makanaka zviri kutibata ya kuti no mwana haafaniri kungoti mwanaka tingoti zvatongopera zvakadaro kana zvarambawo it's fine Smelly, we understand but sembereki this is what we want for yes I understand you then vamwe vari kutotaurawo vanoziva vari pamanzi handi munoziva kuti panapa tine madhokta ndinogona tofonera umwe dhokta panapa ndidhokta ari kuamerica uko mumwe anosibatsira vanhu vakawanda seti even zvazvongodhaikonaiza ngoti mumwe maziningikiri zvisingani masikangana chii then ndoita manesi akawanda kunokuka ari muno muuk vanta zveni vari kutamuka zidzokera kucomment section munogona kubatsirika nenyaya inoichi eclamplegia iyoyi handiti mashona munogona kudi kubatsirika vamwe vari kutotaura kuti pane mwati ndakaputsa ndafa nayo ndisingatozivi ndikangoenda kunoteswa wanike kwayanga kwaikia anyora kuti kudii pane anyora komenda ati kudii kwaya yakakwira kudii hamena sibipi yakadzika kwaenda ndafa handimona vamwe vakati icho ndo chinhu chinouraya fast manje pre-eclampsia ndio anzi ndo inodi inokontroleka vari kunyorai guys so that mudzimai wava averenge hanzi I can share my story nono manje hauna green button ngatienda kuedha washare story yacho tinzwe kuti apa tiri kuda zvinhu zvinoita kuti muri ite decision isusu tichavasaputa zvanenge vachida kana vati vari kuda kuenda neway yekuti mwana aramba achinhingirira achiitwa zvokuexhumo izvi tinongomira navo handimaona sevamwe vedu tinongomira navo takadaro handimaona asi ngativaonesei iwo woita decision kana vangoti toona kana paine lawyer aripo anodake kuvabatsira free of charge pro bono pano handimaona you're very welcome tizvikurumidze kudii kufamba process yacho hanzi ende kuzimbabwe it's about taurai maorganizations ano evanhu vari kugara of people living with albinism hamukwanisi here kuvabata buda udzoke nono alright takavabata vanhu vealbinism ava tavabata vanhu vanoita zvealbinism vema-association ava handiti tovati kudii imi mamuchiti tovati kudii muri kunga tovati kudii tovati kune munhu akaurayiwa tikufunga kuti it happened to a victim I mean she just fell a victim because zvandatsanangura kwekutanga this is the truth of what happened to her so that marginalization nestigma iyoyo ndatiri kufunga kuti ndo yakadini ndo yakatora mwana wedu asi mukutaura zvakanaka nyanzvadzi kuti mukutaura zvakanaka kuti ndo yatiri kufunga mawisisa zvamataura ndinoda kuzama kuonesai mataura zvakanaka kuti ndo yatiri kufunga tese tiri kungofunga tese hatina chokwa ndizvo tiri kungofunga saka tikabata vemaorganization tikavaudza still handizivi hangu guys kuti maorganizations aya ema-albinism nenyaya yema-resources kuzimbabwe kuti vanawo here ma-resources kuzimbabwe zvinhu zvekuzimbabwe it's about who you know and mari yako hanodia taura tinzwe. Hi Smelly, how are you? Good, and how are you? I'm good. Ndangoti ndingokupa inini what I went through, not to discredit caller wenyu, just kuti vave prepared of I know kuti grief also inotipa kuti unoita tuma doubts. Inini ndakadai, you remember that I used to stay in Rustenburg.
kusiri kuti ndakazokurumidza inini kunzwa kuti apa ndogona kudona ndikaenda kuchipatara kwadoctor. I think ndakatoenda kuma9 usiku. It was EDD yangu same day yekuti ndofanirwa kubatsirwa. When I got to the clinic, I was lightheaded. Ndakuda kudona ndakatonhongwa nanesi like zvezvo kuti rupinda mukati muhospital memwe. And then there was no heartbeat yemwana. I think you remember my story nchitoti ndakaita stillborn. Doctor katoti you were quick to come. Dai wakanonoka chero 15 minutes waigona kufa. Because inini I was even attending ku private doctor paper ku town and ku hospital chaiko ku clinic day hospital ipakanana yai. I was attending everything. This sina kana BP yakambo ndine BP until 9 months. So doctor kati it happens, it can just spike and go up usingazvizive. Yova yapisa mwana iwewe wacho you continue carrying the baby at times, or inova yatokuuraya ipapo kana kuti some vanhu vanotozouya after 3 days mwana afa 3 days before. So and ndambokutumirai mama screenshot andatombowonawo ndichi apo kuti it also causes furo because unoita seizures like munhu we-epilepsy, it does that. So it might happen kuti our lady maybe nenyaya stigma BP yakakwira semunhu maybe angasina kutambirika pamusha. So we need to be open-minded as we approach this issue and not being clouded ne grief, because inini ndakadai ndakanonoka vanhu vaiviga amai nemwana ndakatoita kutopusha a sleeping child akatotsva neBP kuita black, but ndandisati ndakambonwa kana mapiritsi eBP kana chii. Ndaito attend a private gyne. So it happens at times. We need also just to be careful. Ndakoti ndisimbiso baba vedu ava kuti we are not discrediting him. Yes, we are not discrediting him. It's also, but it is a query. yes. The caller actually online caller. Yeah. And then I wanted to ask you, in the preeclampsia, like eclampsia, it's okay, but normally it occurs after preeclampsia, and my complications a baby. But on certain occasions, for sure, it can just happen. But if we look at the surrounding facts, then when she arrives home, the family, the whole people desert, beans. Then what happens is like she gets, if it's an attack, she was just alone there at home. I wouldn't think next stage younger pregnancy, we don't have like understanding the reasons. Why is it that the whole place, people just left here only to be found, the neighbors, now you are like in that state. And from there, the mother, when she comes, it's okay. They had to take it from there. But why is it that at this home, there is horrible news surrounding this family? And yet, Isusuka, we know, like, they didn't understand. Because that they don't like a woman with albinism. Like with this myth and stigma, they believe will be also carrying the condition, and this is a seed that is going to be planted in their family. And we really believe this is an issue that happened out of like a desperate family trying to get rid of the mother and the child, because the stories surrounding, in as much as we agreed to eclampsia, fine as the diagnosis, the pathologist agreed for sure if there is like things like that, we were supposed to do toxicology tests to rule out the issue of poisoning. Saka, this was not done because the family, like these things, the family, Gononga is somebody aware of this. Like when they said we are going to do a postmortem, they thought it's like the whole postmortem, like the full, like whatever. And yet it was just a routine postmortem format, taking for statistics the maternity, like their maternal death, and it. Get into the details of which, if they would have
asked the family, do you suspect any foul play, like communicating? Yes. They would have said, as a family, because they were saying, Vakataurama pathologists, we are requesting a family like a post-mortem, because we are going to do a post-mortem. We were still going to do a post-mortem, Saka, we are going to do. And yet, this post-mortem for the statistics is different from an investigation. Yes. Saka, this is where the confusion lies. Saka, apana, like, it's also we are crying like for justice. If it is found that there's no poison or anything, we are not happy. Like if there's a stories, these are rumors coming out of if course. The rumors are found to be, yes, about the father, what happened to the father. We can't have a woman walking around freely with 2 graves at her home and she's just taking Mvura Muzviborani, vachitofamba, like calling herself a champion. In this world where people are working like the police and whatever, this is worth investigating, according to me. No, I understand. I think prepare in case zvatichafamba pana zvichiita result ikazobuda ikazoka iri the same. We are open-minded concerning that one, because we can't rule out for sure the eclampsia part. We can't. But when it's investigated, leaving a room for a criminal maybe to be walking free, this is where our concern is. If this is proven like it's preeclampsia, there is no problem. His soul rest in peace. But if there is the foul play, truly speaking, justice must be served. This woman has to answer, or whatever what happened to this in this family. Yes. Right. So guys, sinebasa panapa. Takaenda nenyaya. So takuda kuti tifambe nenyaya tite noise nayo. In fact, chekutanga tatu kugaya kutipa kuti titi. Andika tichage organization anomirira ma albino. Andika then we talk to them motova vabereki. Motora nevabereki. Andika maybe voti vakati beka up kwati vakatoenda kumberi. Nenyaya iyi ve albinism is still behind them. Andimona inogona kupusha kuti hakuna choice, havana choice, vanobva kuti vaifure because kana pabuda uchimori chedai mungavewo imimi guys muriwo munotoshungurudzika pabuda nyaya dzekuti kune mumwe wakarumwa guroguro akafa. Handimaona hazvina kuripotwa, zvakangobva mufamily kuuya shamwari munhu wemuchechi ndiye uya kuzomira uyu murume arina mwana mukadzi wanenge arina mukadzi wake ndosaka mukatomitisana and then kwaita vefamily vati unotivigira munhu okuti tine mhuri yese inozopesera yakuita iko kugenerationmites vanhu vanoisa kuzvarwa muno vanopesera kuzvarwa vari maalbino. Handimaona kuti sirasindire maalbino muno saka hatidi so zveshuwawo handika anything is possible. Handimaona so pane 2 it could be vakadaro handimazvona vanogona mumwe akapuwa poison right now hatidi kunongedza because hatidi kuti havazoripiswa because munodamwa kwachifu chifana kudanai kubva kwamuri kuko kunzi uyai kuno unoripisiwa mombe 7. Handimaona hatidi kana tongoti kana kaiswa food poisoning toda kuti zvinobuda then pachiongororwa. Handika kuti mwana yakanga adyikei bhinzi dzakasiyiwa dzakabikwa ndani ndiani wanga iro basa ramapurisa asi tatoziva kuti mwana akadya poison. Handimaona kana iriyo pre-eclampsia yacho iyoyo handimaona tongohwa kuti mwana akaitawo iyo pre-eclampsia aiwa ndiyo handika then munhu yongodiwo yozorora kuti okay kwakurutoka kwamwari antimaona. So I wanted to say inini mayajasa ndipei munhu yeye ari kuX ndipei munhu yeye nditorerei dai mototonotora zita rake nenhikikiri mundipe ndipei hanzi pane munhu ari kuX uko anomirira vanhu noramba neusupi ndipei nhikikiri uyu zita remunhu yeye nditomutsvaga taura kokole. I wanted to say kuti muonero wangu the issue yedu yatinayo is different. It's a bit different from your Princess. Kuziva kwangu zvishoma. I can also find out for you pane vanhu vandinotozivawo that can maybe vanogona kutipa direction. Your Princess is taking long because already patorine case iri ku court and it, so they have to follow whatever channels that are set or
whatever is delaying inenge chingonzi we are following channels ndosaka kwazo uya lawyer. But with them it's just them looking for a second opinion. So zvavanoita kutsvaga lawyer wongoenda kunokumbira court kunomiririra court order, apana major case, apana anyone are reported. It's just them asking for a second opinion, which everyone is allowed to do that. Saka kunongodiwa court order, but I know because there is no reported case against anyone that it has to follow my channels, the government kuziva kwangu. So that court order might take maybe 2 weeks or 3 weeks or even 7 days. Then they follow those channels. But chinga can maybe my test, but pure exhumation, as long as all channels are followed nicely, it shouldn't take long because it's just a court order that they go and apply for, will state their reasons, which there is no case. Ayo, kana vapiwa court order and then they are told the channels to follow. But I mean, it shouldn't take long like the one that we have here, Princess, because theirs aisati yave any reported case yekuti tikusungisa ningi akatitira zvakadai. We are just looking for a second opinion as a family. Vanongobhadhara registrar fees and what a court vopiwa court order. Then tinogona kuzononoka. My test maybe if then they are told no, we are going to do it the government way. The test, but exhumation shouldn't take very long. Court order. We've got two options coming up to go through my organization ema albino antika kana kuti through the lawyer tine two. Yes, through the lawyer. I know someone vane family aka exhume a body for a second opinion. I will not mention uye kuti kupi, but court order inakutora more than 7. I think inakutora kana 10 days. It's just the family. That's why pipe attack support I put tisati mwana akaurayiwa, because now tikaenda chitoti mwana akaurayiwa then mapurisa once kuti mutange mavhurisa case. So we want a second opinion as a family. Mwana akavigwa, but tingoda kuziva chete, then you're given a court order, then you can exhume. Chandisingazivi ma test going forward, but exhumation pasina court pasina nyaya dzakareportwa shouldn't take long. It's just a court order that you can go and apply as a family. Who are you in the family? Family yakupa here, go ahead kuzo apply. Uchaimirira here family if anything goes wrong. Yes, you sign, then the lawyer takes it forward, wopiwa the court order. No, that's how I know. And anonzi Marvelous Chuma, Queen of Vatonga. Alright, segaiti kumtsvaga Marvelous Chuma uyu. Right. Hapana were wemutema apa lawyer ndakotimira zvake mangwana usore wanyora mapepa utindisire kukoti tiwane koti order. Good night. Maybe unless kana zvakachinja, but I know a family that went through that route and it was very quick. Alright, so thank you very much. Thank you very much. They don't just you have to justify why. No, justification yavo ino understanding. Justification yavo chero major to yatsoinzwisisa one. Anto yatsoinzwisisa saka kuti avapedza court order. Andimona. Saka tikuda ma-organizations achiko naimi kuna ndichazivi kuZimbabwe takasobvawo kudhara. Aripo ere ma-organization kuZimbabwe guys amunoziva tipeiwozve. Tivafonere. Imi chingonipai mazita ndogugula. Ndotsvaka manhamba ndovafonera. Aripo ere mamunoziva ndigugulirei guys. Idai paGoogle guys. Mutarisirei ka ma-organization ema-albino aya. Mungotipa nhamba chete. Yeah, ndo help yatikuda Sisimeli, please go on. Ndo help yatikuda yoyo. Thank you so much. Ndizvozvo. Thank you very much. Thank you. I want to keep in touch nemirega titsvage maorganizations aya tivafonere titaure navo and then tione kuti vane tite chicommunicate vari zviri kufamba sei. Zvakanaka nzvadzi yangu. Right guys, ndipindirewo painternet kamunitarisireo kanhingikiri guys. Nditarisireo mauyu ma-organizations ema-albino aya titofamba nayo. Pane mwambonyora munhu anotaura nezvake iye munhu yanokwanisa kuziva ma-organizations. Ndipesita kuwhatsapp kadhiya sitari munhu wataura ari kuXU. Ndipesita kuwhatsapp ndinomutsvaga. Check your app. All right.
uyu anoita walipoyo kuende mishonga komutegeika chingomutegaika guys. Albino Charity Organization of Zimbabwe, right? Saka muchaita sei anzi albino vergai nditsvage ndimboita albino charity wati uku haina nhamba here dhiya wangu albino charity kana chinhu Zimbabwe inotori ya muna uku Harare opens 8. Aha, ine nhamba iripo ishi. Very good. Nhamba iripo. Right. Number day 1. Thank you. Say thank you very much. It can't be done without the police. Police wakaida. Kwanzi vanonzi vanhu vane albinism tikati munhu uyu mualbino zviri tireketa ese weclub musanditukewo taona kamabereki vachonga chitaura vachidaro saka chite tisingazoziviwo techitongoti hatina kutaura hedu zvakaipa right. Kwanzi vanhu vanorarama nemaalbinism vanhu vanorarama nealbinism saka tawana ningikiri iyoyi organization 1 tawana albino charity organization taiwana magwana tovabata ava ndiyo ndaiwana magwana tovabata ndaiona nhamba yacho ndaiona sali saka nhamba ndaiona handitika nhamba ndaiona vanhu vane albinism yacho taiona nhamba saka mangwana tovabata hanzi apa matest chero bhodhi yaita dk vanongotesta hazvina nebasa rese vanotesta right varipo vanotaura something guys chichifonai mutaureka inini nhamba ndadziona handitika nhamba ndadziona and mangwana ndotraya kuvabata ndavabata ndotaura navo ndoisawo family yacho ndopa familywo then kuti tinyatsonzwa titi what our chances handitika techingozopai feedback kuti zviri kufamba sei handitika then kuti tirambe chingota noisa asi mapurisa epa hauna mapurisa epa hauna titirewo mushi mapurisa epa hauna titirewo mushi mbiri yenyu yanyanyisa yanyanya mbiri yenyu yokusada basa ndozvamakaenda kuti vana Livingstone maingonyongozera muchingonyongozera kudaiso muchingonyongozera right. Varipo inoda kufona guys varipo iyo inyaya yekuti timbotaura nezvevanhu vanorarama nealbinism iyoyi timbozvitaura pano nokuti vanhu vano ini ndakambonamwe munhu achiti akwai ndaona musupe ndikutaura zvakataura ndaona musupe achipfira muhebo kusaziva kwanzi my people perish because of lack of knowledge kusaziva kuti wazvionera munhu ari kurarama nealbinism iyo yachizvipfuurirapo watomana naye saka anofanwa kufambira kuspesi kupi kwake ega kupi mudenga mokuti wamuoni handi totosangana navo torarama navo munhu akanopfira kusaziva kuti kungoti nangu handizoenza kuzvigona kuzviexplain ndigona kuzviexplain chinditsvaga nesi vanonyatsoza vaiva explain kuti zvinongoitika mazaya anongochinja zvinongoitika unongochinja zaivangomuzvara ani mwana unongomuzvara zvebasa rei kune munhu anenge apply here asi munhu ende vari brilliant ende vari brilliant zvokuti ende vari brilliant wawene sinoda kuitwa asi inoda kuitwa nevanhu vanorarama nealbinism iyi tombovatsvaga vauye vadzidzise nokuti isu tinozvipisa kutaura zvausingazivi handimaona saka tikavatsvaga taimbori naye ningikirasi ushu muchindogona mazana angozara kwese kwese angoruma street umu anozani taive naye ushu wedu uyu anorarama nealbinism uyu anozani notaive naye ushu musikana uyu mujobheki uyu anozaniko ya anozaniko ndokanga mazita rake taimbori naye regai timbovatsvaga guys vauye vadzidzise vanhu kuti vanhu vazive zvakangofanana neiko zvino munhu unoona munhu achiti kwanzi vanenge vachita stigmatization unoona chinzwa iyi zvakafanana nekuti kwanzi nai sakapera sei pafacebook auone vachinzi kwai futi sakendosaone aids hauzvioni vachitukana neaids pafacebook apo hauzvioni vanhu vachitukana neaids pafacebook ndisaka kune aids chichi vachiseka naaids asi yani murume asi ari active sexually active stigma a few yes again a few ye
Animona. Asi stigma yekuningira stigma yekuti munhu ane AIDS ane chigwere cheAIDS uchudza umwe munhu kudaro. Zvirema choga chichitaura pano vanhu vakaremara vanorarama nedisability. Kanga ndichiposta zvinhu zvinonyogwa Great Men apa. Handi ndiyo stigma yacho. Great Men achinyogwa apa. Vachitaura zvinhu zvisingaenderani zvokutonotorwa kuti mashoko abuda muromo momunhu here achituka munhu ari kurarama nechigwere chakadai. Vanotaura. Etiri vadiki gugu tasingazivi katakazokura naye kudhara taizviita zvoti tasingazivi tasina education but mukore uno zvakafanana namudhara AIDS wasingagari padziro neAIDS kudhara kuti munhu yaane AIDS wasingagari padhuze naye taitongoti akakugudza kudai unosara nayo tasingazivi. Anoona tichitonzi mukangokisana kudai unosara naye pakuhamba kumhosana waikoti ukakuona munhu akazvimba umu uchiti guys munhu akangozvimba ukakuona munhu akazvimba kunoda kufona ndiani inhambe kuZimbabwe fona itinzwe ndifuna ndiwe kuAlbany wati koko kufona big haiti kona munhu akazvimba guys unotoda kuti kutambira kune chirakati mhoro inoti halo nechibhakira mazuvano mose umakuzara nayo takungoti halo guys ichimborosana sure kuti ndifunga andogare chindova kundifonera ndifunga vane WhatsApp vakutondifonera ndichavafonera big kuti ana guys ukwasika ukombiwa ukaona munhu ane bvudzi rakangodatengera kubereka kudai ukaona munhu ane bvudzi rakarudepemu guys musoro wakutochinja siti wakutochinja china kugara kumashure kuti anogara patsena stigma valepe guys nekusaziva jesina nekusaziva sinozati chinofo chimwe chinofo soka chinofo chimwe chinongochikona so asi neri vakazotidzidzisa kudhara taito guys tinoda kureurura guys taitodiagonesa vanhu nemaziso kuti mamabona china matongo atevera izvi zvazvimba izvizva asi iwo munhu anogona kuzvimba nemahomuyaka izvi vanhu vaita mahomuyaka kudhara so kola hello kola hello yes kola ndinoitika njani right inangu handina problem iyoyo but ndakamboita experience iyoyo yekusangana nevanhu vane maopen up so ndiri therapist so vazhinji vacho vanenge vane bvudzi regerera so ndakasangana nemwe mukadzi she was a lawyer saka I didn't know kuti akambouya akambotreatwa neimwe therapist pabasa pe then azo request another therapist so anobva no-works like iye anoda zvokuwakswa so paakapinda because waxing iri very sensitive especially skin yawo iri kawasasira so paakato yes saka pakatopinda ndakatorwa nehana but skin yake waxing vembanangoti mwari ndikati handinamboratidza kuti but deep down ndandiri very concerned so ndakangomusainisa consent form kuti if anything goes wrong you have to sign and then mutraining yake isiriya asaina kudaro ndakatanga tomubvunza kuti ndiunderstand so that ndive at ease ndichishanda paari ndakatanga tomubvunza makusheni ari regular so on zvikanzi you know what like anga ari mukadzi mukuru here zvikanzi ndatombowasawo ndatopedza zvikanzi you know what since tangoita zvewaxinga avanhu vese unomboti jaja kana kubhoda kuti hausta kundiwaxa hanzi ndinoti ndikaenda kumaspa kana kumasalon vakangondiona vanobva vatoti like vasatombondibata vanobva vatoti handikwanisi kushanda handikwanisi kuita basa pauri just because of your skin but iwewe wangondiita like usina kundijaja kuti skin yangu yakadai so skin yangu yakadai so ndangofona hangu ndichitangoti ndiudze mari yangu vanoita zvewaxing kuti let's not judge them because vamwe anenge akabva kudhara achitwawakuvaongomuona wakutoka kuti mudzura tsitsi so that's what I wanted to say. Yeah, sure, thank you very much. Apana kuti anenge atanga newe anenge achitodziva skin yake
ndagara ndinotowatsap nanga chitoziya aiwa ndizvozvo takungofanana vheri kungosiyana kwekala zvakangoita murungu ati tangosiyana kuti uyu murungu kose muvarungu kuti musingavaseki murungu sei musingavaseki noti zvokungosiyana kwekala ka zvakangoita varungu makaradi nesu kungosiyana kwekala chete asi zvakangofanana. Linda Mjumi, long time, how are you? What's going on in your life? Mazanokuro. Right, pana nginoda kutora chimwe guys number the guy titaura nevana vane chizokupai feedback guys. Vana vanenge vachitira kundifonera back. Apari kundifonera nedirect line wena. Zvinoenda ndavana mari ndifona nedirect line foni yangu haina mari kufona kuZimbabwe. Asi iyoyo ine makozi ekufona kuZimbabwe zvandotongoita kungovafonera mangwana. Ndinotofona katu. Ndofona katu. Saka ndawana ndotaura navo guys and then ndokudzai chakudzai kuti zviri kufamba sei asi ndachikumbira kuti mushare live guys. Let's help this family kuti vawane closure. Let's make noise. Family iyi iwane closure. Andika vada kungoti chete vazive kuti mubhodhi yemwana wavo makamira sei. I think ndaive nepicture rake bila ndikutarisei. Ndinenge ndaive nepicture rake mwana ushu. Ndichinaro ndozvobhodhiresa zvawanditsaka ndaive nepicture rake mwana musikana a very beautiful girl mufunge burichanda achitori neushu ndinaro and anga sitombori munoziva ndatoziva kuchingoti vabereki ava ende zvimwe zvatongechigone vana vofutika anga sitombori munhu ari kurarama nealbinism yekuti aimuziva kuti vanenge vakasiyana futi makalacho ushu umona ushu mamona ndichika ndiye mwana wacho paudarangarire birthday kana chi ende anambonogara nguva yakareba kumurume kwacho asikana nai baby girl ungangovata kungoti sishuwa uchazangomuka naye ugwe hondo dzako baby girl tadza kunyatsomuka kuti unyatsozvirwisa ungangovata kungoti si come and fight vatoti hanzi nababa vacho ndimuposte munyatsokumuona hanzi ndimuposte munyatsokumuona mamuona handiti ndichamuposta zvakanaka ndichamuposta iko zvino zvimunyatsokumuona ndichamuposta panapa munyatsokuona asi mwana angu shuwa makanaka usangovata kungoti si mukawo kana zvine munhu mukati mukawo and paradza go and scatter sho mwana mudiki 18-19 years guys. Handizivi kuti murume ari kuti chii handina kuzobvunza kuti murume wacho ari kuti kudiki obviously murume anenge atitoziva kuti pamufamily mavo momo bila ndivabvunze kuti murume akati chii murume akatiziva kuti mwana akaryiwa pamwe namai vake momo mufamily who knows naiye hanzvadzi yangu sori kukufoterai kuti murume ari kuti akati kudiwo apa murume ari kuti kudiwo murume akati chii zvinhu zvakachiitika chaitika ichi murume ari kurwadziwa ari kurwadziwa sisimeli because zvakatoitika ndezvekuti after burial tine marumas ekuti vanhu vakasara vachirohwa nemurume vepamusha ipapo nemurume ushu achirova akarova akudawo justice even ndikakupai nhamba dzake mukataura naye munhu ari kutorwadziwawo nezvakaitika kumukadzi wake ari pawhatsapp hendimbomufonera mina ndikutumira nhamba dzake anadzo alright sendai tione kuti akashonora here tingwane kuti tingataura naye timuone kuti timudzosesinayo alright regai tinzo kumurume wacho asikana guys munhu anenge kana dei akadorova musha wose arove namai vacho stereka yatsokupisa mazino kucheka magara amai acho iwayo kana kuvacheka muromo wapazasi nai asi imimi vabereki vacho muendewo paguva remwana paipoendewo mutinopopota paguva remwana kuti usangovate iwe usangovata
come and fight, come and scatter. Mukaupedzekana zvine munhu chete, go back. Indanosvirwira wega hondo dzako sumuka unorwa. Musango hazvidi mushonga hazvidi kudii. Munongoenda nopopotawo zvinokuita vamwe. Majeri kuti invite. Right. Tuona kuti tikaiseva inenge isipo paWhatsApp. Not invite manje. Unoda kuinvitewa. Anoda kuinvitewa. Uri macho WhatsApp yake ndizedze kuinvitewa idzi. Zvondomuinvita session. Anoda kuinvitewa. Saka hatichatauri naye nhasi. Kuzi anoda zvokuinvitewa. Mimi ava sando dzavo. Sisi Melika, zvimwe zvinhu zvamungakwanisa kubvunza murume uyu ndezvekuti izvoni vanhu vakambenge vaendepi. Because murume tifa kubvunza murume guys. Kwasabhuku vaiti nditetere vakati vanga vaenda kunotenga mubora kwavanokwira bhazi $2 kutoka $4 kunotenga mubora. Yeti nzvimbo yavarika mibora yakazara bhozi inzvimbo inorimwa mabhanana nemavegetables akawanda. So murume wake munogona kumubvunzawo kuti beans idzi pane vakambodzidyawo here beans idzi kana kuti dzakangobikirwa iye ega. Izvozvo semobvunza zvakare nekuchipatara kwaakanga aine nekondisheni yake kuti akanga ine dambudziko here. Dzine code ndiko manje namba idzi dziri kuda zvotoinvitewa kuWhatsApp. Ndadziseva but dziri kutoti invite. Dzinoda kutoinvitewa kuWhatsApp handizoti manje tinomuinvita sei mukwasha wenyu uyu. Mukwasha ndinokwanisa kutipa maanswers guys. Isusu tichibata hedu vanhu vealbinism but mukwasha tikamubata handika achitaura takamurekodha takada kuchinja statement tutumira recording kuma association. Andimaona. I think it makes sense. Because fona yacho manje haisi kupinda da kuinvitewa. Vanogona kuva vakamupfudza musikana. Vanogona kuva vakarwadziwa shepu. Especially ziva mwene iro. Ziva mwene iri ndofunga ndiro chete. Ndiro. Gaichinzotomubata sei. Kune dzimwe masettings andingakaiswa. Masettings andingakaiswa. Ndofunga kuti maybe kana iri nyaya yeWhatsApp ka ndinenge ndakucheka navo because ndinotaura navo nevoice direct. Saka ndinenge ndakucheka kuti kana ane imwe namba yeWhatsApp. Andimashora ipapo. Alright, saka ine kana mazombobata mwangu dzotoita timetable yekuti tozoya naye pano timubvunze pano inde asi kana ndakumundotomurekodha mukwasha kuitira takada kuzochinja statement tinobva tangosiya recording sikoko kwachienda nyaya yawo handisika plus tishomudzi kana zvichitenda ngaarove vanhu kumba ikoko vataure chokwadi kuti vakapai beans ndiani mwakadla beans ndakuzoti mwakadla beans ndiani who else akadla beans ndiani aiwa vari kutaura vanhu zvakanaka ndasavha number manually vari kutaura one kuti ndotaura naye direct ndichataura naye kuti ane WhatsApp imwe namba ine WhatsApp here vari kutaura zvinoreva china foni yake haina WhatsApp. Right guys, maita basa guys tobatana kana mangwana ndikangotaura nevanhu vekunhingikiri nevanhu vekukoko handika ava vakandibata nemukwasha handika touya naye manetwork taufa but ndichikudzai futi feedback yekuorganization kuti vanenge vatichi because vatondibhasa vane kuorganization saka zvinoreva kuti vatoripo havanetsi kubata andimazviona. So guys tobatsana mangwana handitika please one zvikwereti ndokumbira kuti kamubhadhari vakapledge mapledges ese chiunzai izvi mapledge aya vaya vakati tikupa vanhu hembe kuAfrica kudi please munoita sokuti tinozozi dzakabatora hembe dzavanhu please chiunzai andimaona chiunzai hembe vakapledge matickets vakapledge mari dzavajeremaya please sendai handikaunzai tione kuti avhara chitapedza chinhu ichi ende munitenderewo guys ka bhegi dzedu 5 bhegi dzesemendika tatengerwa ka 5 bhegi dzedu dzesemendzi 5 bhegi wene munitenderewo kune muningi wangu ari mucomment section atenga mabhegi 5 esemendi aya andimaona £50 ya
saka anotenga mabhegi 5 saka toziva kuti kusemende we are sorted tozongosara nemari yableed kusemende we are sorted uku anomaona saka vezvikwereti please ngatibhadharei hanzi ndiani ari kuposta on your page. Which page pane maadminika anenge aripo vezvikwereti please wakaplejawo chimburisai tiiteka guys anditika tibhadhare anditika so guys morabhori gaindogeza ndevati mangwana kubasa tobatsana guys kana ndisina kubatsai mangwana kuda kuti ifeedback inenge isina kupera anditika inenge isina kupera tinenge takuzo aiwa zverepeating videos ndizuckerberg izvo ndakatozvitaura one is beyond our control ndizuka ari kuita izvozvo zvatisiri suka ndiari kuita marepeat match unoposta video wanozona yava nepati 1 pati 10 pati ichitonyogwa pati 3 pati 10 nditogadzitedza chidhilita unogona zvadzoka futi saka ndizuka mhene ikoko anomaona so guys morera bhori gaitogeza tirara tika tobatsana zvakare